Greetings and welcome back to Peter's Fashion. Can I FaceTime yako? You know what to do. Please buy subscribe or buy a notification bell kuti pese pando posta video unopiwa notification. So nasi ndambofonera hama neshamwari ndichivabvunza 2 mavhesi zvavanorangarira. Baba Vamtaran. Yebo professor. Magi for Vamtaran. Bo baba muruida sei. Abaram boso. Kuda sei murumi. Bo tisataenda kure. Ndiudzewo 2. Ya? Tisataenda kure ndiudzewo 2 mavhesi zvaunoziva nemusoro. Mavhesi Eshoko raMwari. eBhayibheri. Bhayibheri. Ndiri kurepa. Hauna chaunoziva? Ndiri kurepera mwana wanga. Ndiri kurepa. Alright, chingokota zvinhu zviviri. Alright, kungotaurawo zvinhu zviviri zvaunoziva mushoko raMwari. Ndokwazva kuti Usaparidze ndati kungokota chete zvinhu zviviri zvaunoziva. There's a 10-minute congestion in 3 kilometers. You're still on the fastest route. ndichinzwa muBhayibheri. Even ndisina kurivereka. Hanzi Matthew 6 verse 6 simbe yakatukwa enda kumujuru unocherechedza uone zvinoita manyoro. Alright. Ndizvo here avenga ndirepa. Matthew 6 verse 6 simbe yakatukwa enda kumujuru unocherechedza. Pakwaita John 14 verse 1 mwoyo yenyu ngairege kumanikidzwa. Tendaiwo kuna Baba vazotenda nekwamuri. Ndakakura ndizvinzwa izvi. Izvi ndakakura ndizvinzwa. Kokuita John 1:1 in the beginning was the word was the word. Hence in the beginning of the word was the word. In the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Exactly. It's John 1:1. No, ndakaverenga ndiri kuchikoro iyi. Ndaingofarira kuti yaikocheka plus yaikremeka. Kwete kuti ndaiziva zvinonyatsowanzoreva. Aiwa. Kwabata ndizvo ndandokasiya. Ko kuchechi wakaguma kuenda rini? Kuchechi kupi? Chero kuchechi. Kumasoro. Chero kuchechi. Ndakaguma rini kwenini? Ndoma ndakutokwanisa mwedzi. Ngatina mate. Uri pa video, chatoona video yacho mangwana. Uzadaro. Zvatoitika, uchazoona video yacho mangwana. Uripi? Ndiri muroad kuenda kustrand. Ndokubata time man. Alright chiruku. Sharp baba. Ndimisa zvakanaka. Shadrack. Madi baba. Bo baba Madi. Bo zvakuri sei newe? Bo tisataenda kure pane zvanoda kungobvunza 2 minutes. Kana oneka nguva kadiki ndiuzewo kuti pamwe uri busy. Ndiudzewo 2 mavhesi zvaunorangarira nemusoro. Achi? Ndiudzewo 2 mavhesi zvaunorangarira nemusoro. Andorangarira? 2 chete. Wago. 2 chete. Ndichazokuudza apa muri busy jawa. I know. 2 kangondudza 2 chete obva waenda pane zvandiri kubvunzira. John 14 verse 1 mwenye ngairege kumanikidzwa. Alright. Imwe wobva waendako. Imwe wobva waenda hako tozotaura usisiri busy. Imwe. Ora baba ipo magona baba. Imwe yekupedzisira wobva waenda zvako tozotaura usisiri busy.
Sha. Sakawana mavhesi akawanda chakara. Akusewo ndibvunza panguva ino yandiri. Ndangoti 2 chete pane zviri kuitika. Azvirevo 6/6 wangu. Unoti che? Yasibe kumjure daro cherechedza. All right. Wakakumanda kuchechi rini? One last question. Chipindura ka one. Wakakumanda kuchechi rini? Wakura mojibvunza but apadini ndakupindura ndabvuma ndapindura. One. Ndiri kuzvinzwa one last question chete. Wakakumanda kuchechi rini? Chete. Apa tiri pabari na tiri busy chimomiya ya. 2 years ago. 2 years ago. Kwa pachi. Kwenda kuchechi. Aiwa. Uri kutotenderera ungadai wangotaura kuti last year ka last ndatobva hangu pako. Aiwa, sha wandibvunza mubvunzo 2 wakati udiwa kubva wabva ndapindura 2 mubvunzo. Uramba uripo. Sha. Nguwa. All right, boita zvauri kuita. Totaura. Yabo. All right, sharp. Vanhu vasi kunamata. Waona here kuti ndabvunza vanhu 2 maverses so far. Vanhu vandiudza maverses amwe chetewa. Akotiwa newekutanga ndiye akotiwa newechi2. Rekatsvage umwe wechi3 tinzoti achakota api. Vanhu vasi kunamata. Nyika iri kuda an awakening. Nyika iri kuda kumutswa. Kupaidzirwa Jesu kusvika vanhu vadzokera mukunamata. Tiri kuda revival. Iwewe neni tisu ma5th gospel. Takange takadzidziswa kuti kune magospel 4. Matthew, Mark, Luke and John. But iwewe ndiwe gospel rechi5. Muraramiro waunoita is the gospel. Muitiro waunoita is the gospel. Mutauriro nekudzidzisa kwaunoita is the gospel. So be a gospel. So iwewe pachako iva the gospel. The gospel means the good news, the good spell. Varoi vanokasta a bad spell, but iwewe urufana kukasta a good spell. Varoi pavanenge vachikasta a bad spell, vanenge vachikasta to harm the souls of men, to harm the flesh of men. But iwewe wofuti pauri kukasta a good spell, uri kuda kureviva nekumutsidzira a soul of man and the flesh of man. So yes, let's go to the next one. Tinzwa kuti vanhu vari kunamata here kunzo. Sese. Vanhu vakuru. Sese. Kwakadi chiri kurira here makatakura asi. Maya nditori pachikoro kondotora mwana wachikoro so vanenge vaenda kubhora ndomumirira anodzoka asati atsvika. Alright. A quick one panapa. Mbondiudzaiwo 2 mavhesi amukurangarira nemusoro. Handikurangarira nemusoro. 2 chete. Alright. So zvandoita ndikazhinji mavhesi ka ndingatadze kuziva kuti iri pavhesi chii, but ndine mavhesi andinenge ndichiziva. Alright. But ndichikanganwa kuti anowanika pavhesi ripi, but ndichiziva context yacho, ndichiziva message yacho. Alright, yakungokota 2 chete. Alright. Yekutanga ndiye ndambokudza kuti all things work together for those who love God and those whom are called by His purpose. Alright. That's the other one. Alright. Yechitu imwe andofarira akati andofarira but ndira kutsvaga andinenge ndichida kufarira rimwe andofarira is Psalm 91 from 1 kuipedza yese but I can't read like verse 1 ndowanzoiverenga yese but ndichiverenga kwandiri nini like epanonzi it is good to praise the Lord chichi he said to my Lord, He is my God, my fortress in whom I trust. Panonzi he when God says I will do this to him,
inini ndinoverenga ndichiti he will do this to me, like ndoverenga ndichitonge Jesu ari kutaura kwandiri inini. Alright. Aiwa, mapedzera. Muri pavidhio, ndiri kurekodha vidhio izvozvizvi. Muchaona vidhio yacho mangwana. Serious? Koma kutopurengwa nevanhu vekuziva ka mama jaira kuona maprengi pa TV. So my best scripture is Psalms 91. So Psalms 91 is about protection. It's a prayer of protection. Alright. And then just like in a family. Then Psalms 92 usually do iverenga kana find something to write if I'm in happy mood when I'm praising the Lord. Alright. Go and read the whole of Psalms 92. It's praising. I will be like praising. That's nice. One last question. Kuchurch maguma kuenda rini? Gore kana kuti month kana kuti kuchurch panika time. Panika time. 2 years, 3 years. Let me see. Yeah, I think a year. A year. Aiwa makosha. Mboshanda. Makosha. Ndakutenda ndiri kufonera vanhu ndichitongobvunza zvangu those questions. I want to hear kuti vanhu varuna mata here kunzo. Alright. But one thing for sure. One thing for sure. And that's my lifetime. That's me. It's part of me. Last thing, I pray. First thing, sorrow, I pray. First thing, I have a small prayer. And Bible I read often. Alright. Izvo zvakanaka hazvo. Izvo zvakanaka but kuenda kuchechi kunozongodiwa. Bible rinoti do not forsake the gathering of the saints. Kureva kuti kugadha kuungana kwevanhu kuya kwakatokoshera Mwari. Yeah, ndizvo zvayo chechi tuno yadondoa. Hande kuchechi sekuru, hande kuchechi. Alright, iribo. Alright, sharp. Sure. So, yeah. I want to encourage people kuti vanhu vachitanga unamata vanje. Tinoda revival. Let's go to the next one. Wadiko mjuda. Mzamaria washi. Mzamaria kanaka. Yeah, I'm a good Samaritan. A quick question, two quick questions, Msamaria, Mujuda. I have two quick questions for you. Ndipo two verses aunorangarira nemzoro. Just two. Why do you 5? Rungoda 2. If you want to give me 5, you can give me, but Rungoda 2. Anyway, and the guarantee band moving over someone. Yeah. There are 2 quick ones. Proverbs 1:7. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Okay. But fools despise wisdom and instruction. Nice. And second. Ndingangoti hangu ndisafunge zvakawanda ndingotora chero iyi ndogona ngoti John 1:1. But I feel like I feel like yakareruka sterek man. John 1:1. John 1:1. Yeah. Kana ndikanitsvage imwe mbijana yakati simbe mbijana John 3:16. If you love me, keep my commandment. John 3:16. Yeah. Okay. Last question. If you love me, keep my commandment. Last question. I know you're about to go. Wakumari noenda uchechi. Yeah. Last of last week. Yeah, John. Last of last week. Yeah. Wiki rapera ndina. Rapera racho ndo panakai. Alright. Aiwa, ngatende kuchechi. Muri pavidhio munoona vidhio iyi mangwana. Toda kumbobvunza vanhu mavhesi avanorangarira kuti vanhu vanonamata here. Vamwe ndogona kubvunza 25 iyi.
Alright. Aiwa, ndaona kuti iwo chirimo but wakaguma last week but one wakajamba. Saka une chikwereti unofanira kuenda kuchechi ka2 kakatedzana. Yeah, kuchechi hanya yekuti madam aisi kufira bomu mazano but ndoenda. Aiwa, saka video yacho uchaiona mangwana pa YouTube. Iwo chita yaurikuita totaura. Alright. Ndatoiga kutoivhura. Alright, sharp baba. Iri bodo taura hagani mai. Sharp. Yeah, we are actually up to date mukomana. Actually game. But akajamba last week. Wangu. Ande kuchechi. These are the last days. Ande kuchechi. Tikuda revival. Let's get into it. Let's go to the next one. Muno wamwari. Mazura. Muishe kwakadi. Muri munharaunda. Tirimo munharaunda muno wamwari. Kuri sei. Kupi kwatiri. Aiwa, nditori munzira kuenda kustrand. Just two quick questions muno wamwari. Yeah. 2 verses dzamunorangarira nemusoro. Your favorite? John 3:16. Alright. Logo Revelation 22. Iko 18 John 3:16 vanhu vakateerera so. Vanhu muri pa YouTube video, ndiri kuita YouTube video saka koterai vanhu vese. Haisi video kabhokozi ndiri kuona kuti audio. Imi kwamuri audio but kuno kuinotobuda iri video muchazoiona mangwana. Alright. John 3:16, for God so loved the world. That whosoever believes in him shall not perish but have eternal life. Okay. Second one, Revelations 22. Verse 12. Yes. Behold, I'm coming, and I'm coming very soon. My reward is with me, and I shall give everyone according to what they have done. Alright. Aiwa, thank you so much ma. Digonera ipa papa. Saka ima kumaenda wachechirini ma. Nizuruna ndori kuchechi. Nice. Munoza kuti pa vanhu vese wana nchifonera nchibvunza the same question. Vanhu vari kuita kustama. People can't even quote 2 verses. Alright. So ndiri kuita experiment yangu toda kumbounza ka revival muchechi muChristianity. No, that's good. It's amazing. Continue doing the great work. Alright. Anyway, thank you so much. Tinotaura. Okay, sure. Bye. Sharp. So this is my pastor that I just spoke to now, and he's a good man. Asi pastor anotyisa zvokuti ndinotya kumufonera kana kumubvunza ma questions. I can ask any question. So yeah, he's in Cape Town, Athlone. Anoda kuzoya kuchechi munondifonera, munondibata, munonyora ma message mu comment section. But it's good to have a pastor anokupindura ma questions ako, anokupindura zvese zvauda kunzwa. Otherwise, my churches, ema dictator, I'll question anything. All you have to do is to obey, but we need my questions as no pinduro. But my pastor here, he's more like a friend, more like a family. Saga, yeah. You get into the next person. Bo, muruda sei? Hapana, mukuruseisiyo. Bo, wena asi muri busy guy? Ndachibodropa client yangu panapa Summergrave. Alright, a quick one iyo. Ndipewo 2 memory verses dzamunorangarira nemusoro. Panorangarira nemusoro 2 Chronicles 20 verse 15. Do not be afraid or dismayed with this great multitude, for the battle is not yours, but God's. Then it all happened in Matthew 7 verse 7. Inoti kumbira unopiwa, tsvaga unowana, kugodza unozaurirwa. Nice. I'm actually up to date. I'm actually up to date. I'm going to buy you too. Inini?
Isaiah 9 verse 6. Unto us a son is born, unto us a child is given, and his name shall be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. A second one, Colossians 2:16. Let no one judge you in what you eat or drink, or regards to a festival or a new moon celebration, or regards to a Sabbath. For all these things are a shadow of things to come, but the substance belongs to Christ. Okay. Colossians 2:16. Let no one judge you in what you eat or drink, or regards to a festival or a new moon celebration or a Sabbath. For all these things are a shadow of things to come. I love this one. But the substance thereof. Oh, you don't judge me. Yeah? So you don't judge me for drinking wine. I don't judge you for drinking wine. Yes, I'm not supposed to judge you. I'm not in a position to judge you. Okay. Yeah. I'm not in a position to judge you. All right. I was just doing a YouTube video here and she brings my questions, my 2 memory verses. Last question, makakumaenda uchechirini sio? On Sunday. On Sunday. I'm up to date. Keep it going. Thanks, you. You are Tetiriko Sunday, every Sunday Tetiriko. I was glad when they say, let us go unto the house of the Lord. Unto the house of the Lord, indeed, yeah. Sunday, yes, that's nice, CEO, that's nice. Even ndimunofana kukurudzira vanhu ndikuita video like I said, saka kurudzira vanhu kutinzwe kuti muruti chine nyaya yekuchechi. Just a quick one. I used to think kuti nini Sunday ndikatomuka ndotoda kutageta ndishande mari yangu yakati kubasa. Ndozorelaxa time ndichirwa madrinks angu. But ndakazoita find out hapana mazvayaindiitira mari iyoyo zvine musoro maSundays. Yeah. Aitoita zvipfukuto kana zvigwacha zvinopedza chose zvinongozokutora mari iyo one way or the other. But mushure mekwenda kuenda kuchechi ndakayasoona difference nemwe neighbor yangu inoshanda Sunday. Kune mamwe maproblems aunobvisirwa naMwari. Yeah, ndizvo. Kumupa time kuenda kuimba yaMwari kunooshipa. Because I would find these persons mukwaona kusangana nawo maproblems ekuti unoona ngudzi mota yoda kugadzirwa izvi. Akufanira kutobuda kuti pane quotation yakandiratidza yekuti aisvika kuma almost 13,000 kugadzirisa service. Saka ndakaona kuti uona maSundays aya anenge achiti nini ndikuda kuenda kunotsvaga mari one Sunday handisi kuenda kuchechi. Pane zvimwe zvinokuitika so saka blessings anobva kuna Mwari siwo. Mwari ndo anokomborera vanhu. Aiwa ndizvo ndinotenda siwo tinozotaura pa time timer. Kawan siwo. Muchazoona video yacho tomorrow. Sharp. Iri possible. All right, sharp baba. Kawan, thanks. Sharp. Murizei. Just a quick one. Ndipewo 2 verses dzamunorangarira nemusoro. Genesis 1 Co-Titans. Taura ipere. Yechi yacho. Psalm 23 verse 6. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Amen. Last one. Makagumarino enda uchechi. You miss some shit ndikuita YouTube video saka ndiri kutesta vanhu ndimonzwa kuti vanhu vari kunamata here kunzewo. Madi? Isu ticharega namata here. Hamucharegi? Aiwa, munofanira kutestify the goodness of God. Thank you so much. Tinoonana mangwana. Ciao. Vanhu vari kunamata vanhu vari kuziva Mwari and I'm happy. Wamtarani?
Brother in Christ. Kwakadi. Zviri kufamba. Aiwa bo muri kuita sei? Iwe unoziva kuti industry yakurema Peter. Yakurema, alright. Totaura nyaya industry just later. Ndoda kubvunza 2 quick questions quickly. Ndipewo 2 maverses munorangarira nemusoro. Matthew 25. Verse 10. Inoti. Inoti. Musa Google ngoma. Musa Google muda Google. Handisi kugula vasikana vashanu vakapuwa matarenda umwe akanomashandisa akamacherera pasi akazodzoka akati kuna Mwari makati ndichengete matarenda akadzoka nawo akadaro. Ngoma mufana unamata ngoma ndokutara. Vasikana vane 10 vakawana chikomba chaenda. Ndiye vasikana vane 10 Matthew 25 zvechuwa muri right kuti ndiye vasikana vane 10. But anapuwa matarenda ndiye yekuti vakanzi mwenje neoil chikomba chikabva chazouya vamwe vakabva vaenda nechikomba vamwe vakabva vazonzi depart from me I never knew you. Saka hayo zvichirimo hazvo ko imwe yekupedzisira. Imwe Genesis 1 pakutanga nepakuguma kugadzirwa kwakaita the earth and the what. In the beginning God created the heavens and the earth. Exactly. Aiwa muri kuziva. Last one makaguma rinenda kuchechi mukoma makamira pachokwadi. Last pandakapedzera kuenda kuchechi ndiri niko. Ndafunga ndikangoti ndane 3 months in Sunday. 2 to 3 months. Mufana mumboenda munoita muchirinyiwa. Shoko raMwari rinonzi chingwa cheupenyu is the bread of life. Saka munofana kuramba muchidya the bread of life. Handimuona izvo zvizvi mune nzara. You are hungry. Shoko ishoma, chingwa cheupenyu chishoma mungikini, saka upenyu hwenyu hunoitawo hushoma. Anyway, ngatidzokerei kulife. Chandanchida panapa ndechekuti ndanchirekodha mavideos ndichibvunza vanhu maverses avanorangarira nemusoro. Muchaiona video yacho mangwana. Ndoyauploada mangwana. Alright, no problem. Hello. Tina. Yes, cool, madi. Kwakadi. Apana murise. Apo madojaisa. Anadoba day. Alright, just 2 quick questions. Ndipo mavhesi 2 aunorangarira nemusoro. Mavhesi. John 14 ka verse 2. Inoti chi? Ndozokudzai pane already ndozokudzai ndozokudzai ndozotaura. Alright. Alright, it's bo. Sharp. Alright. So I don't know, maybe Tina arumboenda unogugula kana kuti achadzoka here kana kuti atotiza adizive. Anyway, handei kuchechi, handei tinonamata. Even kana usiri kuenda kuchechi, chero pauri usina chechi yawati watrusta, inini advise munhu kuti utange waverenga Bible usati wajoina echechi. If possible waverenga Bible rese uripedze woridzokorora futi. Paunenge wakuridzokorora unenge wakustada, but paunenge uchiriverenga bekutanga unenge uchiverenga kuda kuziva zvakaitika kana kuti basic information about the Bible. But page 2 unenge wakustada. Saka verenga Bible kekutanga, woverenga Bible kechi2, wobva wazotsvaga chechi yekujoina after. Otherwise ukangotanga nekujoina chechi wozoverenga Bible wamuchechi, unoona kupinda muchechi yenhema ukaverengerwa Bible na pastor vemuchechi imomo, ukainterpreterwa Bible na pastor vemuchechi imomo.
verenga bhaibheri pachako wega, kaviri, katatu, wobva wanzwisisa, uchatonzwisisa zvekuti wega unenge wakutoti uchisvika pachechi unenge wakutoziva chiri wrong nechiri right. But ukapinda chechi ukachuza chechi usati wakuziva chiri wrong nechiri right, unoona uzongodeceiviwa wotokondinya uri muchechi yenhema. Rekatione kuti tichatsvaga here umwe maybe wokupedzisira or 2 more tonzwa kuti vanhu vari kuenda kuchechi here, vanhu vari kurangarira mavhesi here. Katinamatei. Jesus is coming soon. Baba. Chiri sei baba? Kwakadi. Beta iri sei muri yenyu nemabasa. Zvese bo baba. Maruwa. Ndi maruwa. Ndatomana kuti ndazoareva nenda ndoda kutongofondera nhasa ndizo ndazoita sei. All right. Tangira chata izvo. Quick one. Quick question father. Quick question father. Ndipewo 2 memory verses dzamukurangarira nemusoro. Yeah baba. Muri pa YouTube ndikutokurekodha ipa baba. Taurai tini. Dai baba mtaka mapo nditi takadawereka kuti birirai. Ayo. Saka muna kana wani? Andina. Ayo. Tura bani yashi. Ayo, ndikukora bukura bani yasha zveshuwa. Fonerai mumwe mutu. Ndafonera munaziriye. Ayo, asiriwarikwa. Mzandise pa YouTube ndakakuoneka zona pa YouTube ndodesera nibaiswe chikoshi. Mwara hakuregerei. Ayo, mwara anotiregerera. Ndimi verengai bhaibheri chete. Chete mukadaro mondipichi verengai bhaibheri muzotizobiyera manje Mwara anokuregerera. Anyway, rega ndikate video tikondinye. So pese panotengeswa device nemusoro inotengeswa ine kabhuku kekuverenga kane ma-instructions kamanuals reader. So Mwari pavakasika vanhu vakavapa information. Isusu manuals reader yedu iBhayibheri. Saka mukristu wese anofanira kunge achiziva Bhayibheri. Unofanira kunge uchiziva maverses. Why? Because ichasvika nguva yekuti iro Bhayibheri sebhuku kana paGoogle kana pairi richange rabviswa. Mune musingachatenderwi kuverenga Bhayibheri, mune musingachariwani paindaneti, mune musingachatenderwi kana kuonekwa wakaribata. Saka shoko richakuponesa ndo shoko rakapinda mauri iwewe. Even pakasvika zvinhu zvakaipa kana pakasvika mweya yakaipa, mashoko achabuda mukanwa mako anofanirwa kuva shoko raMwari kuti ukunde. Mashoko ako iwewe haana simba, but aMwari, shoko raMwari ndo rine simba. The Bible is a sword. Ibanga pacharo rinotocheka, is a weapon in the spiritual realm. That's why nobody can mention the name of Jesus in the spiritual realm. Mapastors ese nemamunonzwa achimention the name of Jesus. Number 1, havasi kuzviita in the spirit. Vari kuzviita panyama. Ukamention the name of Jesus in the spirit, my demons will flee. Every knee shall bow. At the mentioning of his name, every knee bows. Saka, put weapons within you. Your enemies are not using anything kunze kweshoko, kunze kwezvavanotaura zvinobva pamuromo pavo. Mukabvunza varoi usiku kana kuti mukabvunza n'anga kana kuti mukabvunza vese vanoita mabasa akaipa, all they have to do kutaura mashoko akashata against you, kukesa, kutaura mashoko against you. Even kutuka munhu kutori in the category of cursing. Kana uchitotuka mwana wako, you are cursing. Saka avoid saying words that are not supposed to be said, because mashoko ako ane simba. Kare tichikura vana gogo vedu vaititi musataurise kana musataure muchidaro makwenzi anonzwa. It's not only kuti makwenzi anonzwa, but raive dimikira rekuzama kutaura kuti mashoko ako ane simba uye mashoko ako anogona kuva reality. So you don't go around saying I wish you death or this muchitaura zvinhu zvakashata, even jokingly. Kuudza munhu kuti uchamka wakafa, even uchitamba. In the spiritual realm there is no jokes. Pawatomutaura uchitaura zvawataura, in the spiritual realm zvarekodiwa sekuti hazvisi joko. Saka mashoko aunotaura ane simba. Saka idya shoko raMwari rive mauri, kuti conversation yese yauchataura ive shoko raMwari. Munhu achava amazed kuti how are you answering?
or how are you responding? Uchiresponda neshoko raMwari. Kana ragara mauri shoko raMwari, language yako inenge ya shoko raMwari. Ngwara, even mukutaura ma conversations, avoid talking too much. Jesu even achibvunziwa, aigona kutobvunziwa a big question, but Jesu anga akangwara zvokuti aisapindura direct answer, aigona kukupindura ne question. So keep the word of God inside of you. Ichasvika nguva yekuti Bhaibheri mucharishayiwa, muchatsvaga kugugula mugoshayiwa. Shoko rineri amauri ndo Jesu anenge amauri, ndo kurarama. Paya panonzi Jesu ari mauri, ishoko rapinda mauri. Jesus is the word of God. So if the word of God is inside of you, therefore you have Jesus. But if you don't have the word of God inside of you, then you don't have Jesus. So there's a difference between being in Christ and being on Christ. Or there's a difference between Christ being on you or being in you. So most of the people do not have Christ in them. They are on Christ. So when we are saying God, Jesus is inside of you, we are talking about the word of God. So many of the people who are in the Christendom or who claim or who say they are Christians, without the word of God in them, do not have Christ. Hausukufanirwa kuva a piece of Jesus in you, but you need to have the fullness of Jesus in you. Kuti anything chauya munzira yako, une ma verses for it. Une ma verses to defend your faith. Anything negative that comes your way, unofanira kunge uine verse. Anything positive, paunobvunziwa anything about Christianity, unofanira kunge uine verse. So it's no longer you who live, but Christ lives inside of you. The word of God lives inside of you. So ladies and gentlemen, I encourage you all, and I welcome you and I invite you all to read the word of God, the Bible. It is the word of God. I know some of the people will debate and say it's not the word of God, but to us, to the believers. Right now, I'm talking to the believers, to those who believe in Christ, and to those who are called by his name. His name is Christ. So if you are a Christian, you are called by his name, because the name Christian is coming from Christ. Christian means Christ-like. So which means you are like Christ. So you have to live a Christ-like life. Let your life be the gospel itself. Let your life preach the gospel. Even if you are not able to say it or to go on a public place and shout Jesus, let your life preach Jesus. If you say you are a Christian, then behave like Christ, because Christians are the followers of Christ. So behavior yaungaita uchizviti uri muKristu inoreflecta zvekuti anozopedzisira akutukwa ndiKristu. Zvakafanana nekuti Zimbabwe, every Zimbabwean muno South Africa anotukwa achinzi is a border jumper, is a crocodile rider, vanogurira nemumuLimpopo. But is it true? No. But why? Kune vanhu vari kuzviita izvozvo. Therefore, munhu wese akupaintiwa bad only because of a few people who are crossing the border illegally. Same as vamwe vanhu vanokuti maZimbabweans anonwa hapwa. Chii chinoita kuti kunzi maZimbabwean anonwa hapwa? Inawe kuti maybe munhu akanzwa maZimbabwean 2 anonwa hapwa. Akutofamba achiti maZimbabweans ese. It's not every Zimbabwean. Ndivavo wakangoona ivavo. Hazvirevi kuti munhu wese. So what I'm trying to say with this message here, ndezvekuti iwewe paunorepresenta Christ, uri kurepresenta Christ zvakanaka here? Ukasarepresenta Christ zvakanaka, unotukisa Kristu. Vanhu vachasiya kutuka iwewe, votuka Christianity as a whole. Saka be prepared. Have the word of God within you. The Bible is the word of God. The Bible is the bread of life. Kana usina chingwa cheupenyu, unorarama nei? Every day, unodya breakfast, lunch, ne supper or dinner, right? Why? Because urikuda kurarama. But wakambozvibvunzawo here kuti unomboverengawo here Bhaibheri makuseni, masikati, manheru. Nemakayi uchifanira kuita izvozvo ninawe kuti mweya wako uri kufanira kurarama nekuti Jesu chingwa cheupenyu. So many of you are starving your spirits. You are starving your spirits. Your spirits are hungry and weak because they have not been eating for a long time. So you need to consume, you need to eat, you need to absorb
take in the word of God so that your spirit may be strengthened. Your spirit may have strength even to cast out demons. The reason why your spirit cannot cast out demons right now is because your spirit is almost at a point of dying because you have not been feeding it. And what have you been feeding your spirit with? You have been feeding your spirit with junk food, which is the ungodly movies, the ungodly videos that you watch daily, the YouTube, the Facebook, all that you see on TikTok and social media has not been about God. So if all that you have been watching was not talking about God, just know you were feeding your spirit with junk food, and therefore your spirit is not healthy. And when your spirit is not healthy, you are not able to stand, or you are not able to fight against anything that comes your way. This is why you are seeing in your dreams, you are not having victory. They are slicing your throat. They are even shooting you. They are even killing you. They are even hating you in your dreams. That's because you have not been eating, and therefore you are weak. Even when they were chasing you, you were not able to run. You were always falling. It's because your spirit is weak. The Bible is the bread of life. It gives you power. It gives your spirit energy. So spirits do not eat physical food. Spirits eat spiritual food. That's why you see Satanists or whatever these evil people do, they make sure they feed themselves with evil things. They watch evil movies. They watch horror movies. They make sure they indulge themselves in evil things so that they can continue to do evil. So if you want to continue in your righteousness, pursue righteousness. Do or pursue or watch the things that talks about righteousness. So ladies and gentlemen, be not dismayed. The end is near. The end is here. I am going to be a preacher, and I'm not going to be a preacher that you're going to like. And the reason being is that the truth will not be accepted by many. The Bible says narrow is the way, but wide is the gate. Narrow is the way, and few find it. The true gospel is not going to be accepted by many. And the true gospel is painful. The true gospel in the flesh is pain, but in the spirit, it's gain. If you are enjoying the gospel right now, just know you have not yet gotten to a point where you are deep in the spiritual gospel. Your spirit must enjoy the gospel, but your flesh will suffer, because the Bible says it has been granted to you to suffer for Christ's sake. When last did you suffer for Christ's sake? I am a born again, and I am a candle that is lit, and I will not hide under. I will not be like any other YouTubers. I'm going to be a Christian YouTuber to be telling you these things. Light rakalaitwa ari laitwe roiswa pasi petebo kana kukwidibirwa nebaketi. Light rikabatidzwa roiswa pamusoro petebo kuti rivhenekere all over. And I believe I'm that light. Ndiri light rakabatidzwa nemwenje wa Kristu, the word of God. So I'm going to stand on top of a table and give light. So you too, not only me, I'm not only claiming that for myself, but you as well. If you are in Christ, urichiedza, urilight rakalaitwa. Don't hide, be visible so that you shed light. Panoshika light pese every time darkness flees. Like now, izvozvizvi kwavira. Chichaitika because light radipata, light raenda kure. Therefore darkness draws near. So this should be a lesson to you. Whenever light goes away from you, just know darkness is coming your way. Whenever light comes upon you, darkness flees. Everything declares the goodness of God. I'm not right now at a point where I need to debate the word of God. But here, I'm going to share. Either people are going to accept it or not. I'm going to be that kind of a person who will go straight to the point. And I know many people will insult me and many people will call me names. But blessed is he who is persecuted for Christ's sake. At some point, the disciples were flogged. They were beaten because they were preaching Christ. They celebrated and said, we have been counted worthy among those who suffered for Christ. The gospel. I am telling you, faith comes by hearing and hearing by the word of God. So unoswera uchinzwa ndo zviri kuwedzera faith mauri. Kana uswera uchiona ma videos evanhu vari kuona n'anga dzichibatsira vanhu,
you will believe in that. You will have faith. Your faith will grow in that. If you spend much of your time listening to the critics of Christianity, to those who criticize Christianity, you're going to have faith in them, because faith comes by hearing. So ladies and gentlemen, I'm not here to mock any of the people that I have called. I know at some point I was at that point where I did not know the word of God, where I went away from the things of God. So I had to take it upon myself, calling my friends and family, asking them 2 memory verses that they remember. And I did it in a funny way that I was laughing, because I know people like to laugh and people like funny things. But after that, I hit you with the gospel. I will repeat this one more time. When last have you fed your spirit? And when you are feeding your spirit, make sure every day you feed your spirit with the whole full entire chapter. That's how you feed your spirit. It won't take much of your time. Feed your spirit. The reason why you do not have victory even in the spiritual realm, you are not feeding your spirit. And if you think you want to add something towards what I've said, share it in the comment section, that those who like to read comments will read your message. That's how you preach. We are all called to preach, so you can share the word of God in the comment section. Anyway, ladies and gentlemen, thank you so much. That was it for today. That was it for tonight. With that, it's a goodbye for now.